mutungamiri wenyika yezimbabwe Masodanzo Mnangagwa akuramba achireceiva ma-attacks. Vanhu vanoona kuti ma-issues e-impeachment anokuliwa naBob Shogeza, vanhu vanenge vakumaona kunge aiwa anenge ari kuramba achiita echokwadi each and every day. Sanapinda mashoko anoda achisanangura panapa achiexposiwa aiwa nemacritics at the ruling party ZANU-PF wakaita sana Lynn M paX ndobva subscribe or like or on the bell icon. Unaposta picture mutungamiri wenyika aiwa achi deliver his speech, but it seems like he was just reading the script, even adding a few flesh or his own suggestions. He wasn't doing anything. Panapa mudangira achiti ED is now reading everything from the script. He can't pause and add his own thoughts in vernacular or Karanga dialect. Where will we hear kushashanga nezvamkono zimbore remasare shamhu yemukama masani rakashanai pasocial media imomo anoendera mberi achiti vascular why arika panapa achiexposa mutungamiri wenyika achiti aiwa panapa vascular dementia aiwa tikuona kuti inenge yechokwadi. Kunyange zvavo the ruling party ZANU-PF iri kuuya ichiti aiwa mutungamiri wenyika is fit and yes full capacity yekutungamira nyika yeZimbabwe. Kuno kuti tonowo vana vadiki mangwana vanoexposiwawo, toona kuti vanoita interview nana DJ Ola vachitaura mashoko pamusoro pe-the Victoria Falls Road, iko kwamuoziva kuti aiwa matourist vakutoya vachitogwa mapictures mapotholes. Panapa anouya vachivako china chiti pemsekini mangwana, you going to retract what you said in this interview about the Bulawayo Vic Falls Road? You said that the contractors are ready on the ground, and yet the same statement was a subject of a retraction by the Ministry of Transport because the tender for that road closed on the 29th of April 2025. In this podcast with the DJ Ola, you said the procurement process was done and everything is sorted. And my question is, did you lie? Ndoma mashoko atukuona kuti ZANU-PF panguva ino vanhu vasina kana support nayo kana trust noda kuti vanoona kuti aiwa these guys maflows anenge vachiita and the likes zvanenge vachingokonzeresa zvanenge vachingotaura mapublic reports mamwe akava enhema zvinotovashamisawo. Pene kumene section yedu dzimafunguro enyu, subscribe or like, chat on the bell icon.